Awangikose ukuthi asiye wawa Thomas huyu. Sakagata zvigwitero izvi muzukuru. Nkhani mwe kukhale kumalamala omwe. Nawo iyoyo ichagara yapera yekunodoro zvakanyanya. Munhu ungagara nevakadzi vangani? Sena ngazi mnangu mo. Nekuti ane umwe mukadzi wanawo iwawa. Ngazi mwe dzinoba kukhala tukura mujota. Mukadzi yeyo da kumubvisa nhasi zuva ranhasi. Tinotenda asikuri papo nomvudzo aikonesa kuti ndingowa zvakadaro ndiana asikuri nditaurire zvese ndozvekutaura nasekuru nkhani khalewa pamwe pakaimba leni zvakanaka muzukuru nawe tserengudzo nasekuru ungosinganyatsi kutetekerera kuti munhu wacho kana aripo atangonongedzwa kuti iwe usapano uchishandisa vana zvakadaro naye muzukuru chimbomira waita zvakanaka pane zvandoda wakapinda paglazi ndikapinda sekuukaona chipa glazikaona ivava baba nana amai vese vari tu amai kwangu chaicho kandamisa wawa ndichimwa pagirazi ipo pai chisero chacho ndikachiona nyoka ndakaiona sekuru une mamwe mashoko ekutaura here kanotaura mazwi angu ndeyekuti ndinga ndisununguwe ndisashandiswe zvakadaro nevo vanhu vachevavo ndibatawo mari yangu inobudirira mumaokomo ndikangobata mari kusvoti wachindisokohwa kwacho saka nanchiti mari yangu inofana kugarawo pakanaka chimboona kuti mari yangu irapai pamangwana ndora munhu asi kutora chindisokohwa kwacho ndizvozvo Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Hanzi sekuru vanofara zvakanyanyisa. Asi pari zvimwe zvavasi kufara. Asi pari zvimwe zvavakuona moyo wenyu mimi hauna kusununguka wakasunga. Zvichitaura kuti sekuru zvinenge zvikutonetsa. Aurati atichebwera kutithandiza. Mukutaura kuti sekuru vatinonokera kutibatsira. Ini pano adzukuru nikhala nothandiza vantu azinji. Sekuru anobatsira vanhu vakawanda vazukuru. Yambodi kukhala nazvondiwa ndokupambana nemwe kuna wedu. Zvisiri zvekuti mimi pamwe munozoisa pfungwa dzenyu dzekuti pamwe munotaura kuti pfungwa dzenyu nedzasekuru dzakapesana aiwa. Sekuru vanoda kufuna thandiza muntu wensena khala kufuna thandizika. Sekuru vanoda kubatsira munhu wese anoda kubatsirika. Azati misheki ngani? Anedza kunzi misheki ndiani? Ndoba nzukuru. Ndiyo mzukuru. Ndukhala ndikupeza iwepo mufunikana kuti uchite profit yali wewe. Hanzi sekuru vari kuona kuti wewe unofana kunge uri muprofite.
Sokala tinango zvakara kufungiriwa iwe mbumba yamudagaro wemwe. Asi pane zvekutokusungira kuti iwewe utadze kuprofita. Zvimusha mawakaberekwa imomo. Chikara chisudzuriwa pamwe pa zvintu zvinsene zvinkara chikwata muviri. Zvichigara kuti wasunungurwa iwewe. Wakwanisa kuprofita zvinhu zvako zvese zvakukwanisa kufamba mune. Vangana tsopanopa tekira adapewa mukani yakuti ankara kufuniwa maningi namamuna. Hanzi chitarisa one pali zvino tekla uyu akafa nenhau yekunzi anodiwa zvakanyanya nemurume. Tekla ndiani? Mama wako. Amai wako wewe. Zvinkara zvichitika zvinozvi. Zvinoitika mukugara. So pankani mwe adzukuru ni vanondofana kuimira pamwe basi. Asi panhau yoyo wazukuru ini ndada kumirira ipapo chete asina kufamba. Kuti ndikale ndikuita vadzukuru nankani mwe vantu muzankara mukupambana mukukara nawe. Sekuru havasida kuti vaenderere mberi nenyaya iyoyo kuitira kuti mangwana mimi muchapedzisira mapesana. Ini pano vantu akakara bwera ninkara ndifuna kuti ndikale ndikuthandiza vantu vakakara kumara. Sekuru vanoti kana vanhu muchinge mauya kudai vanofana kukubatsirai matambudziko yenyu yese apere modzoka muchiwirirana mudzimba dzenyu. Mukuinza naye kutsanangudza nasekuru. Sopanopa nango pamwepa ankara kukumbuka kuti panango nkana ndikulani pano nja kusenzeka. Hanzi pali zvino zviri vamwe papa mungangoona kudai muchiona unge nawe kusanangudzwa nasekuru kuti kuita unge nyaya yekutamba nayo haisi nawe kutamba nayo. Ini pano nakuti nyaya dese yakusenzeka. Sekuru haasi n'anga yekutamba nayo. Ndapostana nanango amwari mukarongo. Vakapesana nevamwe vamunoziva nevamunonzwawo nenzeve dzenyu. Ngemba. Mapanzo zvakanaka. Hanzi munhu kana moyo wako wakasununguka uchifara sekuru vanofarawo futi. Ukakara ufatsa lini? Ine pano ndibafatsa mbolini pamwe. Wakagara wakagumbuka ayo sekuru vanotogumbuka futi. Mukuinza nawe kutsanangudza. Zvintu anangu pamwe pamubwerera kuzeta zvintu zvokuyezaka pamwe. Vamwe papa munenge mauya kuda kunoedza kuda kunoona simba lasekuru rakamira seke. Chisekuru. Po ari kupi? Po ndinaye kumazowe. Sibana nkana yansana nkara kubuda nofuna nkara ngothandisa. Pane nhawe yedambudziko remusana unobuda paiye wandaifana kumubatsira. Chokwadisewe. Agnera rubona. Matandi? Agnera rubona. Agnera ari kupi? Agnera ari kumurume wake kuMozambique. Anokwanisa kuziva nyaya. Matichenjedza ari kupi? Mati nhasi anogona kuuya takambengeti naye saka pakazoitawo charenji kumba kwake kukanzi kwabiwa murume wacho anga abuda kwakapaziwa ndozvaitoti anga asipo. Afundana tabwere ndikara ndokathandisa. Zvikudikana kuti auye akwanise kubatsirwa nasekuru. Mukuinzwa nawe kutsanangudza nasekuru. Kani nyimbo pamwe. Hanzi chimbotiimbirayo hani chimbo. Tape. Hanzi mazukuru. Sekuru. Steniri mbani. Steniri ndiani? Ndini sekuru. Wewe mzukuru. Ndiyo mzukuru. Ndini. Wanankana ndikuweza pamwe. Ane nawa ndiri kuona iri pauri mzukuru. Yakusowa mwana wewe. Dambudziko rokushaya chinhu chinonzi mwana. Ndini sekuru. Ufungana utandizike tukale zvokumaramara. Zvinofanira kuti ubatsirwe dambudziko iroro rigare rapera muzukuru. Pana dzina rendangu ini pano. Pane rimwe zita futi randiri kuona. Rakuda kuti Steniri pamwe. Rekutaura futi kuti Steniri futi mumwe. Akafa. Afunda kuhondo. Makara yakuipa yadapata pamwe. Pane mushonga wakaipa wakabata Steniri uyu.
Undokuona. Mukupanza zvakanaka era. Kanango namboruti akakhala udzakwatama kanyambeze uzoziva kuti ukamwe pana zvintu. Hanzi vamwe vachazofamba futi mung'anga nemumaprofita vachizoudziwa kuti pakati pemusha pane zvakaipa. Kudzadabwa zvitachokera kuona. Muchizoshamisika kuti zvakabva kupi. Munzwisana usana kujana Amusorera sekuti takuzvi. Ndosaka tauya sekuri kuti tigone kubatsirwa dambudziko iroro risindisi tiri pamusha pacho ipapo. Ndosaka tatitega tiende tibatsirwa sekuru panyaya yematambudziko yakutoti tambudza takagara pamusha iwoyo. Ndio kunokhala pamwe pamwe. iwewe ndinogara pamba pacho papo. Ndiye mwana wacho. Nini ndinogara pamusha wacho ipapo. Pata nzukuru. Hanzi iwewe kutaura chokwadi pamberi paMwari nevadzimu vako hapana chawakabata chakaipa iwewe. Asi paunoenda kuchechi nekwaunofamba unoudziwa kuti pamba pako pane zvakaipa iwewe. Ichokwadi chija sekuru kuti zvekuita zorinamata izvozvo. Aporofiti ari kukhala kuwera uleta ato tukangira zvotawa. Hanzi maprofita achizouya achitaura kuti zvapera zvatiza hazvisi kuwanika panzvimbo uyezve iwewe wacho mukati memba yako hausi kukwanisa kulala nemukadzi wako. Ichokwadi asekuru. Mufunga mutandizika zukuru. Zvikudikana kuti mubatsirike vazukuru. Ichokwadi Khala asekuru. ndikulewa pamapale anangu akhala kulewa kumbuka kuti panangu ndikhala ndikuchita tuntu tokusenzeka nombachita tuntu tokusenzeka vangu. Hanzi sekuru kana vachitaura paipai vamwe wacho munoona kuita kunge idambe rikutaurika but sekuru havaite zvekutamba kana vachinge vapa basa ravo. Yang'anana na George takhala kukhalambo kuno na ngazi kuti khala ukwezambo mutembo yakuti ugone na ngazi pankhala palibe. Chitarise mone ana George zvirikuitika pana George apa kuti akwanisewo kugara nemukadzi achivaka chinhu chinonzi musha achibatirirawo chinonzi musha hapana. Tsopano vanofuna nokuthandiza. Palizvo ndinoda kuti ndikubatsire muzukuru. Chokhala Ugarewo zvakanaka. muntu ukakhala wabwera wanyabeze nambodi kubwera na ndima muwiri. Hanzi munhu kana uchinge wauya kung'anga usauye une moyo tu. Mulinga na kutaka Wakhala wabwera nambodi kubwera tunofuna tipite tikakhala ndopeza tanziwa anzalini bwera uchidzati ndikweni vanopita kathandiziwa tukhale tukumwana. Hanzi kana uchifamba paipai usafambe une moyo tu yekutarisa kuti pamwe pacho ndoda kutarisa kuti anoziva here kana kuti haazive. Tarisa kuti dambudziko lako riri kupera here kana kuti harisi. Mwanane tsopano pa Maria kuti muyi khalambo kugima bwinobwino pankhala palibe. Hanzi chitarisai muone panana Maria pali zvinezvi kuti akwanise kuita chinhu chinonzi musha achiitawo chinhu chinonzi mhuri haatori nane mwana mumwe chete. Mukupanza zvakanaka zvo. Kana mune zvamuri kupikisa musadayire. Dayirai zvamuri kuziva handi. Mwana pana yoko George nkhala upata achitola bwinobwino kuti khalambo pezembo mwana palibe. Hanzi chitarisa one wewe George pauri papapa unotobata basa rakatonaka wani but kuti uwanewo chinhu chinonzi mwana hapana. Unoshanda kupi wewe? Indoshanda paamai Mugabe ndoshandira mumba. Chabwino nzukuru. Zvakanaka muzukuru. Gibson unomuziva muzalini? Gibson unomuziva kana kuti haumuzivi? Ndinovaziva ndi baba. Ari kupi? Vari apa. Chabwino nzukuru. Yoparapita kuseyo urive? Zvakanaka. Iwo Gibson ukapinda paglass kana kuti hauna? Ndina. Ndikura George. George ukapinda paglass kana kuti hauna? Ndakapinda sekuru. Ndakaziyana.
wakaona chiwewe ndo zvakuda kuti ukwanise kusarangudza zvakuona tikwanise kuzoenderera mberi nematare enyu tibatsirane mune zvakanaka. Pamusoro pezvo ukatoa zvamakaona pagirazi ndakaona nyoka ndobva ndazoona baba vakapfeka magemenzi vakabata tsvimbo, asi vakadzi handina kuvaziva. Vandaiona ipapo vakadzi vaindirasisa vaivigika pese, asi munhu wandikaziva zvisina kana kufungidzira kana kuita sei wandikaona zvofeya feya ndibaba. Gibson Amvirimbo mbaro wako wewe. Amvirimbo ndiani wako wewe? Baba wangu. Baba wako wewe. Ni baba wako wewe? Sokonopa adasiya vintu zvakipa pamuyi iwepo ntangura ingulekera kuzvichosesa chokhala kuti ndipano kuita greja. Hanzi iwewe baba wako iwewe vakasiya zvinhu zvakaipa mukati memusha, iwewe uchitaura mashoko ekuti ndinoenda kuchechi waitadze nekuzvibvisisa zvinhu izvi. Ndasati ndambosangana nazvo. Ndaingoda zvichechi yangu yochete mabasa. Zvakanaka muzukuru. Mwana wana akakhala kwatama kukhala kukupata iwepo palibe chaudapata. Chitarisa uone vana pavari kufamba vakukubata iwewe, apo iwewe hauna chaukabata kuti kutsvaga mushonga. Icho kwadi vari kundimukira sebi. Icho kwadi. Ini pano ningakhale ngozalini kuti munthu unafiti. Pakakhala palibe ufiti palibe. Napoto chita zvinhu zvakakatedzera. Sekulu havakwanise kungonongedzera chero munhu kuti iwe uri muroyi. Aiwa, kana pasina uroyi pauri hapana, asi kana uripo ndinokwanisa kukudza kuti iwe uri muroyi. Mungasiyana ngakhala ndikutenga pamwepo zvinhu zvakutengwa namakolo basi. Mese ndichigara ndakatarisa kudai zvinhu zvakatolewa nevakuru venyu. Sokonopa grande ndikuthandizeni zvikare zvamaramara. Parizvo rege ndikubatsirei dambudziko renyu rigare rapera. Tijosere muno tijosere banje. Mudati tizvibvisire munomu here kana kuti panze? Panze asi muntu pakasimuka. Banje ndikutoka dzikuru. Panze sekulu wakubuda. So ini pano thupi rakhala kufuna kuwarakwera pamwepa. Ndikakhala ndabwera ndikuchita zvichangu changu. Asi pari zvinezvi miri wavo sekulu unenge waneta, asi vakauya vakuita zvinhu zvavo nekukasira. Tichimaliza zvichangu changu. Tichipedza zvinhu zvedu nekukasira. Kuinzana kutsana zvakanaka, ngatisununguke tiende panze tende tinozvibvisa. Bvunza. Pamusoro yasiku zvakaitika ndezvekuti inini baba mudiki paumba ipapo vakafa vakasiya pfumo nogano nombira. Ndikabva ndati baba zvinhu izvi inini ndatora mudiki nazvo kuti ndizvichengete. Baba vakati aiwa imimi hazvinhekirikei hazvina basa. Ndobva ndaona kuti kwandiri kuenda kuchechi kwacho zviri kubatiwa zvakare. Iyo zvinhu zvacho ndatoya nazo pfumo racho mbira dzakazotaiwa nevadiki kwasara kagano nombira. Saka zvinizvo zvikutonitaziva kunamata zvibato abatiwa. Saka ndeimwe nhau ikundishungurudza kuti pamwe kuda kozvini izvozvo zvinogona kunge zvibatanidza kuti ini ndagara pamusha usiku wangu. Saka inini ndosaka ndanga ndazoita simba rokuti aiwa inini kamari kanina kadikidiki rega nditaure naasekuru kana zviri zvangu kana zviri zvani soromo zvabvisiwa ndozvanga ndichida kuti rigone kunamatawo muno vamwe zvakanaka. Saka ndino pfumo nogara. Hanzi asi izvozvo sekuru vaizviziva here? Anga vasingazvizivi. Zvakanaka ndauya nazvo pano kuti ndaifunga kuti zvichatakuona baba sevo ndivo vanga vari baba. Saka zvakasarira neni paumba ipapo. Pani zvinezvi toda kuti tizvibvise tizvipise, hatida kuti kugara ukaremedzwa. Ndakatoremewa handisi kutonamata zvakanaka kwandiri kuenda kumasou. Zvakanaka muzukuru. Pane mumwe ane mashoko ekutaura here kana nawo pamusha wamviripo ipapo ndipo pari kugara kuti mwana uyu paigara baba wake amviri vaigara kuti papi ipapo pamiranda. Zvakanaka muzukuru. Ndakagara ndichitaritsa mhuri yenyu kudai mhuri yeusabhuku. Icho kwadi zvakanaka wazukuru rege ndikubatsirei zvigare zvapera. Tinobatsira
tikakhala tatuchosa imwepo kuthamanga kupita kumweta kuti mwe mulibe kwasiro mankhwala palibe zinkhala zokumalamala pamwepo. Hanzi mimi takakubatsira izvo kanzi zvabvisiwa mozomhanya kuti takuenda kumba musina kupiwa mushonga hapana chamagadzirisa. Mfungano tukamalizira chosewa mukhale muthandizika zvinsene tukhala tukumalamala na Thomasiwa khalimbo bwinobwino basi. Zvikutikana kuti kana zvichinga zvabvisiwa zvapisiwa zvogara zvapera ana Thomas ogara woitawo zvakanaka. Ipapa tikumbira kuna sekuru kuti awangakoseri kuti asiye hwawa Thomas uyu. Tikakhala tatuchosa zimwe zvinhu. Saka gara tazvigwita izvozvizvi muzukuru. Nkhani mwe kukhale kumalamala pamwepo. Nawo iyoyo ichagara yapera yekumwa doro zvakanyanya. Munhu ungagara nevakadzi vangani? Siyana ngazi mnangu mo. Nekuti ane umwe mukadzi wanawo iwawa. Ngazi mwe dzinoba kukhala tukura mujosa. Mukadzi iyeyo da kumubvisa nhasi zuva ranhasi. Tinotenda sekuru ipapo nomubvunzo. Aikonesa kuti ndimwe zvakadaro ndiana sekuru nditaurire zvese. Ndozvekutaura nasekuru. Zvakanaka muzukuru nawe tsanangudzwa nasekuru ungosinganyatsi kutetekera. Kuti munhu wacho kana aripo atangonongedza kuti iwe usapano kushandisa vana zvakadaro. Naye muzukuru chimbomira waita zvakanaka pane zvandoda wakapinda paglazi kayo ndikapinda sekuru wakaona chipa ndakaona iva baba nana mai vese vari tu amai kwangu chaicho kandamisa wawa ndichimwa pagirazi po pai chisero chacho ndikachiona nyoka ndakaiona sekuru. une mamwe mashoko ekutaura here kana taona mazwi angu ndeye kuti ndinga ndisununguwe ndisashandiswe zvakadaro nevo vanhu vachevavo. Ndibatawo mari yangu inobudirira mumaokomo ndikangobata mari kusvoti wachindisokohwa kwacho saka nanchiti mari yangu inofanira kugarawo pakanaka chimboona kuti mari yangu irapei pamangwana tora munhu asi kutora chindisokohwa kwacho ndizvozvo. Nauya ndinayasekuru ndikazongoenda ndichikuti dina ndaitaura ndiitaure inini ndiri kuti kuna baba vakashaya kuhondo sekuru ndaikumbirawo nezvaita kuti vabude pachena tigone kuvagadzirisawo sezvinoitwa vamwe kuti tirege kuramba tichiona matambudziko uyezve ndine mwana wangu sikana akarorewawo iye vamwe vari kuti hana pamiri vamwe iye akuti handina pamiri asi dumbu racho rakafuta kusina achiti achazvitaurirawo saka ndinda kuti nkhani zizhinji tinzakhala tazireva hanzi zvakanaka muzukuru nawo dzakawanda tichagara tazodzitaura kumberi kana ukazoda unozoya mangwana asi anonzi matha ndiani ndiyeyo nyaya idzi tichazodzitaura mangwana muzukuru. Pari zvino zvinguva dzedu dzinenge dzafamba vamwe vakaenda kureku pamusoro iso rege ndimubvunzo wani mubvunzo wekupedzisira sekuru ndakaenda ndakatora mabhegi kumba ndoda kuziva kuti zvinhu zviri kumba kana zvandanga ndichigara nazvo ndo zvaani muridzi wazveni sekuru. waita zvakanaka muzukuru. Chokwadi sekuru. ndozivi wako zvimwezvi Izvi izvozvi ndezvasekuru vako asi pari zvino izvi zvina baba vako. Chokwadi sekuru. zvinango zvikakhala mumba zvinango zvikakhala kumabhanana. Hanzi zvimwe zvaigara mumba zvimwe zvinogara kumabhanana. zvainoita manje mumwe akabvunzawo nenguva udatobvunzawo ininiwo zvakarewo inini asekuru toda kunyatsa kuziva kuti zvinhu izvi zviri kutendera pambangu panyinzi zviri kuzara nepopo zvinhu izvozvo ndozvaandikuvaridza zvine zvikuramba zvichitendera pambangu nokuti kwandikutaura zviri kutendera zvakanaka zukuru nhau ihuchi haupere kunaka sekuru wagara wakutsanangudzirai kuti iwe sekuru hana kukubvunza kuti steni ndiani wako here iwakutaura ndibaba wako. ndibaba vangu shuwa ndibaba vangu zvisiri zvasekuru wako iwewe. ndakubvunza ukasekuru ndini Maria wacho mwana wangu unofunga atione 11 years
asi mbereko yakundinisa njetu zveitiwo mwana futi edi Tsopano ngakhala ndatu chose pamwepo munkhale kuchita mweyi yanganani pamwepo nkhani yani ibozibozi nsena alibe mweyi pamwepo si munthu ukakhala na ngazi kumavalo kudadzidzira ungakhale kulali na ngazi hanzi aiwa no mzukulu nawe yenyi mimi yakangofanana nekuti imimi nawe yenyi dambudziko renyu rimwe chete kana ukagara nemukadzi kuzasi kwake kukatonhora ungataura kuti ndine mukadzi munsena akazi amuna zvibozibozi mese vakadzi varume zvimwe chete nekushandiswa usacheme mzukulu usacheme zvakanaka mzukulu ngatisununguke tiende tibatsirane zvigare zvapera nekuti nguva dzinenge dzafamba ngatibude panze mari yakasara sekuru vakuida mukanzwisisa here ndiri mutongini zvibaizo wanu wenyu ngawe yasunungura apa wanu wenyu ngawe muridzi wesageri ngawayabare timbo abare timbo ikanyimbo inangu zeve rina mambo yaeo rina mambo zeve rina mambo zeze rina mambo ndoti munditarise zvakanaka ndizvi khani imweni khala ndikuyera pana anthu anangu ankhala kula bzinthu bzabuza ankhala kuti panango bzachoka manje mwake mulendo muyangana kuti manje mangu muna chinthu mulibe vakuda kuitaurira pamashoko anozotaurwa nevamwe vanhu vachitaura kuti pamwe zvinhu zvezve zviri kubva maoko make ndoda kuti mutarise kuti maoko mangu mune chinhu here kana kuti hamuna zvintu dzanthu ndadzipata ndilibe zvinhu zvenyu sekuru vakambozvibatawo here kana kuti havana chabona dzikuru zvakanaka vazukuru tsopano pa ndikakhala ndadzvichosa kurati muleke chirova bzakuvhala ndi muleke chirova zvichitaura kuti zvinhu zvandinenge ndabvisa mune saga ndinenge ndabvisa here saga iroro zvinhu izvozvo ndezvemuridzi wesaga iroro hazvisi zvasekuru handiti handiti ndizvo kana ndizvozvo ndakakhala ndazvikangira kuti chose imwepo kudziva kuti umwe uri azvikangira zvimwe bzviri sekuru kana vachinge vatadza kuzvibvisa moziva mega kuti aiwa sekuru vatadzirira kuzvibvisa soni pano ndikhala ndozvikangira lini asi sekuru haakwanise kuda kuti vazvitadzirire imwepokakhala makwatama kunango zvinkhala zvokukangiriwa zvimwe bzviri ndizvo ndikhala ndikufuna chose ndipano imimi mungafambe henyu kwakawanda kwamunenge mafamba asi kune zvinenge zvatadzirirwa nevamwe zvezve sekuru anozvibvisa totenda sekuru lero lekanikhale tikuita nkhani yakumalamala pani zvinhu izvi rega tiite nhau yekupedzisira
Zvigare zvapera. Khala nyimbo imwe. Mabanza. Tukuzinzwa seku. Oh panango ngakhala ukika chimbo ya Grace nambori kika nyimbo ibozi nebozi. Pamwe mungatoisawo imwe nziyo kana yechechi kwete kungolamba muchimba nziyo wani. Anango tipita kagona. Vamwe vanoita kunolala. Kukhala kuchita mhamvu likaichoka kuna ng'ombe. Hanzi kuita simba rekubata zvinhu, simba lacho rinobva futi kwamuri mimi nemaimbiro amunenge muchiita. Shero kana chejiti. Nyamavuvu mudengu mudei. Iyawo iyawo nyamavuvu mudengu mudei. Iya oye ningure waiona nyama bubu ningure. Iya oye ningure waiona nyama bubu ningure. Oye ningure waiona nyama bubu ningure. Oye ningure waiona nyama bubu ningure. Ningure waiona nyama bubu. Iya oye ningure waiona nyama bubu. Iya oye ningure waiona nyama bubu. Iya oye ningure Papi.
Zeze na mambo ayo. Zeze na mambo. Zeze na mambo ayo. Zeze na mambo. Wananda babo ngujandeza bayandi. Wananda babo ngujandeza bayandi. Wambera chemeka. Wambera chemeka. Hey,
chimbomira watala kuti sena mzukuru wati hembe dzasanganisiwa ne idzedzi zviribe panzukuru sinkhane kuti tichiita njibozi hapana chakaipa mzukuru nekuti nhau yenyu yati kukubatsira imimi zvinhu zvimwe chete takagara tamaliza muntu akhala kudza zvacho kudzatenga zvacho takagara tapedza mumwe nemumwe anoziva zvake hapana kamubatsirane mega si pamwepo ukhalopedza zvetsene tatenga tadzvika pakapoipoi kudati pakapoipoi vankhale pana mama handiti kuona kuti zvese zvinhu zvenyu zveuku nezveuku tazvitora takazviisa pakapoipoi
zvichitoti pakapoipoyi apa ndo pane simba sikukhala kupeza pana ndodo pamwepo ukupaona pane tsvimbo kapa ilibe kundoima basi nkhale kupata njeto chiro haina kungomira kungodzikwa kudai kutobata basa laene baba tikakhala tazvitenga masaka manango kachosera kutenga kumwe kule tinkhale tikumenyiwa nadzo zvimwezvi takatola masaga ya takanobvisira kusaituko munoona zvinoturowa zvinhu chabona dzikulu zvakanaka vazukuru tikhala kuti tichite zvintu zvekumvesesana toda tiite zvinhu zvedu zvokuwirirana nde tapera baba vakafa amai vakafa vazukuru Maria ndiani nafuna leo ndakhale na mamuna wakipa sekulu havasida kuti Maria agara ane murume akaipa gonda tuluka yakhala kuchita Maria atikukhala tufana tachoke gonda tuluka uyu akupota chirara na Maria uyu toda kuti zola nhasi abude simukhala muziya gonda tuluka zvankhala kuchita zikolo munoziva zvinoita gonda tuluka zukuru gonda tuluka ankhala na sanje gonda tuluka anenge ane shanje yekuti haadi chero mumwe murume wepasaidi chokwadi sekuru kana kwatiri varume gondo watuluka iyeyo sekuru wakhala wapeza mamuna munango ankhala kusvipisiwa moyo na gonda tuluka wakagara waona mumwe murume kuti wadanana nemumwe murume asi negonda tuluka ye murume anosviba moyo segonda tuluka afuna lini kugona na ngazi agonewa na mamuna nekuti gonda tuluka uyu haadi kuti wewe nyange ukalala nemurume wako iye azolala newe mukuinza naye usana nguzo iri kunzika sekuru vananga mungakhala upeza ngati kula zvokusenzeka pamwe mungoone kuita unge sekuru akutaura nawe yekutamba nayo aiwa ichokwadi sekuru ngati ndikusenzeka ndikhale kusenzeka lini sekuru zvavanoita unge vakutamba asi vanenge vasiri panguva yekutamba ichokwadi sekuru chokwadi sekuru ndikubatsirei muchazotaura mega imimi chokwadi sekuru zvipeza zvimwezvi machiona here chi peza bwino weno chikuoneka chiona sekuru mushemushe peza bwino weno chikuoneka sekuru sagaru ikhale nyimbo dzikulu tapera
Nkhani ya kuzichosa pamwepa nachitandanita pamwepa tinangofungulani mweka mkhutule pamwepa hanzi nawe kuti sekulu vangolamba vachizvibvisa zvimwe zvacho sunungulai mukhutule kutulira pafupi pamwepa kutulirai pasi papa padhuze nzatawa unozotiza ukapita kutali tinozotengera pamwepa zvakaenda kurefu tinozozvitadzirira titandofumira mwese vhulai zipi mukhutule kutulai pasi kutulai ita kukhutula kwete kubvira kuzana dzukuru ndozvamaudziwa zvezvene sekuru ipaika Baba
hanzi baba pazukulu munadzokulera muri mune mango mashoko ekutaura here kana kuti hamuna munakhala munadzokulera ale vanhu pamwe munhu ane mashoko ekutaura tikumbirawo ngaataure pamusoro umutanisa tapedza kutura zvizoti zvapere chabwina dzokora zvakanaka muzukulu ini pano ndiri pano nakuzana berane nezokubvara ndikhale ndikudzichosa ndikakhala pana zvinango ndikhala nzira pana zvinango pakhala palibe palibe sekuru ndovakudza iti torai hembe dzenyu dzekupfeka muye nadzo kana zvenga zviripo zvimwe zvasarira sekuru anokudza iti zviripo kana panga pasina aiwa hapana sotsopanopa pakufunikana tichiita zvachangu changu zvimwe dzikufunika kushoka zvachangu changu mupita nazvo kutengo mukashoketsa panopa izvi zvinhu zvida kupisiwa nekukasira zvida kuti izvezvi so muzvitakure muende nazvo kusango munopisa makakhala mamaliza munzabwera matare tichikhala chiro nkhani yakumalizira muntu wensene chimuthandiza zvikhalire pamwe kana muchinga mapedza kupisa mochizouya matare tichizotaura mumwe nemumwe ane dambudziko rake tichimubatsira muntu ukakhala kupita kumuyi kulati zvachosewa zvimwe zvakhala zvokumalamala zviribe kukumala zvakhala zvokumalamala nokupasira mankhwala hanzi mungangozongotaura henyu kuti pamwe papera zvabvisiwa zvapera aiwa hazvina kupera nekuti panotoshanda mishonga kuti zvitopererera izvo zvinyange zvatobvisiwa kudai ufunikana nopasira mankhwala zvidikana kuti mupiwe mushonga wekuti zvinhu izvozvi zvifiririre zvisadzoke futi sopanopapitani mukazvishoka saka pari zvimwe zvitoda kuti tiende tinozvipisa makamaliza kuzvishoka mubwere mupite matare ndikupasireni mankhwala zvikhalirete zvokumalamala kana tapedza kuzvipisa moya topinda matare zvogara zvapera muchiite zvokukurumira zvikuru si tembo dzapita muitezva munkhara mapedza ndapita muite zvokasira zvikuru nekuti taimu dzinenge dzatikunda napoti dzakhalirano chakundima pamwepo kuti pai adakhala kuipa napoti tofuna tini zvimwezvi kwete kuti tizogara negodo mumwoyo kuti baba wedu wakaipa aiwa no si pai wako akhala bala iwepo ndi pai wako basi nekuti baba wakabereka baba wako iwewe ndi baba wako chete palibe pai munangu adzopesa hapana vamwe baba wao unozoona baba wakakubereka ndi baba wako waimba khala ndalewa wainzwa naye kutsanakudzana sekuru mafare amwene aitire pamwe mashoko yayo sekuru wamirira ipapo chakuna zvikuru tinkhalape zvatakurikere chinhu zvakanaka wazukuru takuapa pakutaura pakudiwa huni Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani.